Mato reza NPF uro isi kwa pata mbo mshure mekunge otri kunzwa isu skute South African Member of Parliament and Opposition Politician Mumusi Maimane has urged Pretoria to cut off diplomatic relationship with Zimbabwe following President Emmerson Mnangagwa leader of Zanu-PF awaruda ugazwa sekuwa chairmanship. Anzi South Africa musajigizane ne bato reZanu-PF nekuda kwekuti rikuchikora kwa 0-0 inoveri na vatariri irikupisa nhasi munyika yeSouth Africa. Tokushinga mzai vatariri zvekare pano pachano page renyu repaurimbo TV urimuswa 5 August Monday 2024. Patiri kuendera mberi tichipanana nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, the latest news. Totenda isusu nekuya kwese kwamaita kuti mudzinzwe tichivimbesana kubayawo batani rakanzi subscribe rinenge richiapiya pascreen penyu. Nzira cha kubatsa tamso postwe zvakare nemangoma update nhau dzese rakatipinda isusu munhau zvizera. Kugazwa kwemutungamiri webato reZanu-PF kuva chairmanship kokonzerawo hazvizhinji between nyika dzakasiyana siyana dzatinodyidzana nazo. Mushure mekunge tirikunzwa isusu nhasi kuti kune mashoko ari kutendera ari kutaura kuti vanoitwa ivo Mumusi Maimane vaita cause on South Africa to cut diplomatic ties with Zimbabwe. Hanzi msawirirane nebato reZanu-PF nekuda kwekuchikora kozero kwariri kuitawo kuma citizen eZimbabwe inovairi nawo vatariri iri kupisa pisawo. Mushure mekunge takaona isusu kutiwo mumazuva apfuura ayo bato reDA iro rinova rakabatana ne the ruling party ANC rakanyorawo zvakarewo tsamba ichiendesa kuSADC kuvakuru vakuru veSADC kuti imimi madii machinja venyu isaitiro kuZimbabwe nenawo kuti mutungamiri wavo ari kubata vanhu nekuseri kweruoko. Takaona zvakare nezuro kuti pane video rakasekuleta ANC ichiramba kutaiwa venyu yemusaichinje. Hakuna nyika inobvuma kutambira bato reZanu-PF siya zvipedzera neikoko. Saka nasa bato kunzwa zvakare kuti South African Member of Parliament and Opposition Politician Mumusi Maimane is urged Pretoria to cut off diplomatic relations with Zimbabwe following President Emmerson Mnangagwa, leader of Zanu-PF administration, crackdown on pro-democracy activists ahead of the 44th SADC summit scheduled for August 17, 2024. During the summit, Mnangagwa is set to take over the rotational chairmanship of the regional bloc. Among those arrested are opposition figures Jacob Ngarvume and Same Nkwenzi, a trade union Robson Chere, and human rights defender Namatai Kwekweza. Those arrested have drawn a condemnation from opposition parties, local and international political observers, as well as churches. Build One South Africa inoitwa hiyo Bosa leader Mumusi Maimane called on South Africa to cut diplomatic ties with the Zanu-PF lead government, stating that failure to do so would be to enable an evil regime that kills and pamwechete nekuraya and pamwechete nekuparadza citizens. Saka vakataura mashoko yavachitiyo, I have always maintained that South Africa should cut diplomatic ties with the dictatorship in Zimbabwe. We must play no party in enabling VU and make no mistake, the Mnangagwa regime is evil. They lie, vanouraya pamwechete nekuparadza, uyezvewo vanopambawo mapolitical rights and the arrest of activists over the last few days in more justification of that position. How can we claim to care about human rights on the global stage while ignoring the most blatant dzekumbunyikidzwa kwemacitizen eZimbabwe nekuda kweSADC? Vakaendera zvakare mberi vachitiwo, what Mnangagwa and Robert Mugabe have done over 44 years is one of the greatest atrocity of history. We must not diminishing this oppression because it is happened to black bodies. South Africans' second largest political party, the Democrat Alliance DA, last week called on the SADC to move the 44th SADC summit from Zimbabwe to another country. In contrast, the African National Congress ANC spokesperson Zuko said that if there are issues in Zimbabwe that need to be discussed, they will be addressed during the summit in Harare. Ndopa vakataura mashoko achiti, on the issue of the Zimbabwean situation, we have noted some reports that some political parties in South Africa that should lead to the scheduling of the SADC summit that is going to be held in Harare. The ANC does not agree with that stance. If there are issues arising in Zimbabwe that require the intervention of the SADC community, it will have to happen, including as the party of the summit itself. So
South Africa has never been in a position where we bought to run away from areas of conflicts, and say our best way of engaging in solving conflicts is to pull away. In South Africa, is to go there to help any situation of if there are concerns about political violence. We do it in Zimbabwe and now away. Saka ndozviri kuitika muri Zimbabwe mukati menyika ye South Africa. Tikuona sese kuti ma opposition parties, yes, vari muparliament vomiramirawo nenyika ye Zimbabwe vachipokana nekugadzwa kuruda kuti mutungamiri webato re Zanu-PF sekuva chairmanship. Mushure mekunge tiri kunzwa isusi kuti mumusi maimane veku anyika ye South Africa vorambawo zvakare kutiwo nyika ye South Africa kana kuti Pretoria muPretoria inge chijikizana nebato re Zanu-PF nekuda kwekuti hanzi bato iri kuchikora kodzero dzevatema, kodzero dzevana veZimbabwe mukati menyika vari kutonga nedemo. Saka nhauyi iri kunetsa, iri kupisa pisa. Tikuona isu kuti South Africa yomiramirawo nezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Uye mucomment section muchipofunga dzenyu kuti munombaona sei nezvo kurongwa zvine South Africawo kumiramirawo nevana veZimbabwe. Dzimwe nhau tiri kukupai zvakare futi maawa anotevera tiri tese pano pachano yenyu yepaurimbo TV.